naro shoko nemo mumvura wakatsande. Tiri panyaya yokuti mwana kana akazvarwa anoenda kudenga here ndokunge afa ari mucheche kana kuti wafira mudumbu. Takuda kusvika kwamvura yacheka makumbo. Zvikanzi pana Luka 1:35 munonzwa Maria achibvunza ngirozi Gabriela ndinoita kunge ndakutaura mukadzi, achiti izvi zvinogova sei? Ini ndiri mhandara. Mutumwa Gabriela akapindura achiti, Mweya Mutsvene achauya pamusoro pako uye simba rokumusoro-soro richakufukidza. Nekuti pavhesi 37 nokuti hakuna chinhu chisingagonekwi naMwari. Aya manzwi amunofanirwa kutenda, uyezve manzwi okutenda, kuita nokunzwa. Ndozvandikutaura. Manzwi ekuita sei? Amunofanirwa kutenda, uyezve manzwi ekuita sei? Okutenda. Naizvozvo ndiMwari anoponesa nokugamuchira vachiri mudumbu. Chakazvarwa naMaria chaiva chomweya mutsvene, zvichigona kurevawo kuti pakanga pasina chamai ipapo, sezvapakanga pasina chababa. Muri kupanzwa ka? Kandi zvamunongonzwa mumaDNA show enyu kunzi baba hapana chenyu. Asi zvinokwanisawo kuti namai vakatakura vanokwanisa kunzi hakuna chenyu pamwana. Nokuti tikuri kutaura kuti mweya ndiye uchauya ukakufukidzira. Haina kuti vakadzi, nokuti mweya yenyu yakaitwa yakarerekera kuvarume venyu, makutotangararwa nemweya mutsvene. Tinozviziva zvekurarwa izvinozvida. Mwari akasika chitsvene muna Maria. Iye akasika chitsvene muna Maria anokwanisa kuponesawo mwana ari mauri wakatenda. Wakanga waita nhumbu usingatende, wakakwanisa kutenda akakugamuchira, wakagamuchira Jesu Kristu, mwana anokwanisa kupona. Haangarovere murima, kuti wakazvarirwa murima achibva mudumbu ramai vake ongoenda kurima. Ane mukana wekuona chiedza. Ndivo vevamwe vashomanana vakakomborerwa. Isu vekuti tinombopinda nemugehena nemumoto nemumvura tozopona zvedu, tongozviti takatupa. Kurarama makore osawararama kutupwa. Dai zvaingonzi vabereki vaingowana nawo vachisvika pakuitisana vana vachitenda. Ndo maropafadzo atinenge tichitsvaga. Ndo maropafadzo azvokwadi. Nekuti pakushanda kwako kwose panyika panapa unongobva usina chinhu uchienda kudenga. Unongobva usina chinhu uchienda kugehena. Ende kana wafa unomboziva zvavanokuita vanhu. Vanoita kukurasa kuti ichi chingatinhuwire ichi ngachichibva patiri. Ushaya kuti kuzvikudza kwose kwawaita uri mupenyu waizvikudzirei? Kana vanhu vachizokuvenga kudai,
vanhu vachizongokudhampa vongokusiya wakafushirwa imomo wobva watokanganikwa. Hameno pamwe wakaita raki rekuti vanouya kuzokuona papera gore, ndiwe unenge une raki. Mwana chipo chinobva kuna Mwari. Changa chiri chipo kubva pakutanga. Kuti Adhamu aite mukadzi chakanga chiri chipo. Kuti munhu ave nemukadzi, ave necompanion, chakanga chiri chipo chakabva kuna Mwari. Zvikanzi akabva panyama yake, kuti savakanga vangori chingori chinhu chimwe chete. Adhamu anozokoti, mukadzi wamakandipa uyu. Zvokwadi vakadzi munochemawo muchiti varume vamakatipa vaMwari. Dai makatisika zvedu tisina, tangoita sengirozi, tisina zvoubaba, tisina zvoumai. Hongu tataura pana Jesu. Asi tarirai chimwe chinhu chinoshamisa, chinhu chikuru chamunofanirwa kurangarira. Jesu, hatina kufanana naJesu isusu, hatina ungoweri kana tava chemweya mutsvene changa chiri mudumbu mana mai. Takatobva Samuel, kwakanga kune murume naamai. Kutosangana kwakaita murume naamai, kana kuti baba naamai, kwakauyawo kuti tigovapo. Chinhu chinoshamisa ichi chakaitika pana Zekariya naErizabheti. Tiri kutaura nyaya imwe chete, Ruka 1. Tichitangira nokokutanga, I think tinoita kusvika pavhesi 5 kana pavhesi 6. Zvikanzi Johani Mubhabhatidzi wakavapo nokuda kwokururama nokutenda kwavabereki. Naizvozvo zvinokwanisawo kuitikawo kwamuri. Uhu ndiwo umboo hwakazara hwatinoziva. Kuti nyange zvavo vakanga vasina mwana, vaidanana, vachitenda, vakarurama. Vakanga vane umwari, vanhu vaitedzera zvitsvene zvaMwari. Zvichitaurwa pana vhesi 6 zvinonzi vose Zakariya naErizabheti vakanga vakarurama pamberi paMwari, vachichengeta mirayiro yaShe yose nezvaakatema, vasina zvavangapomerwa. Chinhu chakanaka kuti uve usina chaunopomerwa pamberi paMwari. Hatingatauri nezvenyika, because hanyika kana ichida kungokupomera inongokupomera, nyange usina mhosva. Inotokupomera chimwe chinhu kuti kuwana mhosva kubva pakukupomera kwacho chinhu chakanga chisiripo. Botounza chimwe chinhu chekuti aiwe watozoneve nemhosva manje, wazoita chakati. Kanzi mupurisa anouya achikuti baba, otoda kukusunga, wobva murova uchiti ndaba kubviko. Wotova nemhosva manje yekurova mupurisa, iyo yakatokura kupfuura kuba kwawaita. Satani chine maninji. Saka vimbai nokutenda. Fambai makarurama pamberi paMwari, muchitevedzera mitemo yake yose. Muchionawo kuti hapana chamungapomerwa naMwari kunzi mazotadza. Zvakare ndinodzokera zvandambotaura kuti vaRevhi, bhuku ravaRevhi, machapters ekutanga anobata zvakanyanya panyaya iyi. Asi zvanhasi zvakwana.
Ngatisangane zvakare pane chimwe chikamu tichiendera mberi nenyaya iyoyo. Zvatave kumagurumota kutaura nemviro-mviro dzokuzvarwa kwemwana.